Pamusoro mambo. Pamusoro yedare. Ndane nyaya iri paitem 2. Case 186 of 26. Inhau yakamhangana naChristopher Jordan. Iri nhau yeroora damage claim and seduction damages. Panhau iyi ari kumhangarira Richard Dzumbunu. Aripo. Richard Dzumbunu haapo. Absolutely. Then panhau imwe chete ari kumhangarira Elliot Chiwadi kudemo. Elliot Chiwadi aripo. Then ari kumhangarirazve Judith Dzumbunu. Kuparanzi Mai Dzumbunu. Sinopiwa zita Mai Dzumbunu zita ndeni. Netsai yani? Muchero. Netsai Muchero. Ndiyo nhau yandari nayo mudare. Ndichakumbira mumhan'ari Christopher Jordan simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandava kutaura mumashure wakagara pasi. Ini Christopher Jordan ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka. Kuisa ruoko pasi. Ndakumbirawo Netsai Muchero, Judith Dzumbunu naElliot Chiwadi musimudze maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichatenza Elliot Chiwadi vamwe motauro mazita enyu. Ini Elliot Chiwadi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isei maoko pasi. Dare ndingangoda kuziva kuti ko sei Richard Dzumbunu asina Netsai Dzumbunu. Netsai Muchero. Richard Dzumbunu siasina ndakumbirawo mumhan'ari Christopher Jordan muziso dare muchidimu semamhan'arira vana vesa makagara izvo rakasunukira nguva dzakati musoro ichangamira nemakorokota ese ari pano. Inini nyaya yangu ndeyekuti ndakamhangarira Elliot Chiwadi akamitisa mwana wangu musikana achibva aramba nhombe yake. Wechi2 ndiRichard Manuwa akamitisa mwana wangu zvekare achibva aramba nhombe yacho abva amudzinga kumba kwawo kuti tizosvika panapa muzuva ranhasi. mwana wenyu anonzani? Christina Jordan. Aripi? Aripo. Saka mukuti akamitiswa nevakomana vaviri avo zvakafamba sei? Tsanangurira dai. Pekutanga akamitiswa naElliot Chiwadi akamupa mwana akaramba. Ndirini? Handichaziva kuti ragore ripi. Mwana wacho akura zvakadini? Ane gore ne2 years. Ne2 months, ne10 months. Christine Jordan, tsanangurira dare chii chakaitika? Ini ndakadana nemukomana anonzi Elliot Chiwadi. Ndadanana naye ndaigara pasekuru wangu. Saka ndaigara pasekuru wangu, sekuru wangu wakabva vandivandidza ndinaye. Vakati zvozvo mangwana usazoramba. Ndabva ndatya nekutya, ndabva ndatiza kuti ndaenda kwadhedhi vangu. Ndaenda kwadhedhi vangu, ndabva dhedhi wabva wati zvozvo ubva wafonera gogo kuti vasikana svike ikoko zvanzi vasvika ndoda kutoya navo. Vatikamubvunza kuti vati vada kuya nesu. iwo kumwana ibva wabva inogara iwo yogara Wakanzi kuti inini toda kuunzwa nesu kuna sekuru. Ndobva ndatiza ndaenda kuna mama wangu. Pandikaenda kuna mama wangu 3 months ndasununguka mwana wangu. Ndazodzokera kwasekuru. Kwasekuru kuye ndagara. Ndokugara. Ndopandikasvike pa. Igore ripi? Ndakadana naye 2024. Mwana ndo ndazomuzvara 2025. Kusa 18 August. Ko Richard akazopindira pasi?
Richard akazopindira pandakabva kwamamwe wangu pandakazoti kwasekuru. Vakomana vaviri havakamitisa musikana mumwe chete. Kandi kuti une pamuviri izvi. Une pamuviri. Richard. Wakaita mwana na Elliot. Right. Elliot adulu. Ndibana. Unoti chinenye mwana uyu. Ndikubhokana nazvo. Kubhokana nazvo kwandikuita ndowekuti musikana uyu ainambobvira ndakadanana naye. Aipfuura achienda kuchigaro kwasekuru wangu aingondituma action. Achingouya achiita maaction ndichimusiya. One day ndakazongokundikana over ndaita naye ndakadziviridza. Nyaya yekutaura yomba kwedu havanambobvira kwauya nenyaya yavo. Amene kwakatiza kangoenda ndazongoona nemwana wanayo. Saka uri kuti mwana asi wako? Asi wangu. Bosi dai ari wangu, dai vakauya naye. Musikana achingomitiswa nokunzwa kune mukomana wacho. Nyaya ingotozoingoita kwezvine zvinodana neimweni. Kumadzimai maviri aya asungizirwe. Judith naNetsai. Varikupinda papo. Ava vanhu vari kunzi vakadzinga mwana wekumba kwemukomana wake. Vakadzinga Christine. Vachimudzinga kumba kwani? Kwavo. Kune mukomana muridzi wenhumbu yainaye kozvino. Vachimudzinga kubva kuna Richard. Ndizvo here naye ana mai? Uda kuti vatsanangure madzingira acho hatina zvatinoziva. Kuti mabviri avakaita ivo vakasvikira mumba mangu. Mabviri avakaita havana kutondioneka. Ndakazongonzwa mwana mudiki wangu akuuya achiti mama hanzi ndaenda. Ndikati ko vaenda vaita sei zvikanzi havana chavataura. Saka inini ndoda kutoti vatsanangure pamwe ndine mashungurudziro andaivaita. Munogara kupi imi? Iwe unogara kuchidombo ko ava vanogara kupa? Elliot anogara kuCitrus, avo vanogara kwaChidombo. Kuchiri kwachinamhorero? Kuri kuchebanga vanhu hakusi kwachinamhorero ndokwaChief Negoma. Saka sei mweya yauya kuni? Totoda kutonzwawo wakachikwira. Iwe uri chii panyaya iyo? Ini ndiri baba waElliot. Ndosaka uri mhanya kuti ndikwaChief Negoma. Aya kungotaurawo. Kwachindombo ndo? Ndokwa Richard. Wewe unogarawo? Ndogara kuHeathcliff. Nyaya dzako ngadzimire one. Nyaya yaElliot nemwana wako musikana ngaimire ega. Nyaya yaRichard nemwana wako musikana ngaimire ega. Ndomuripotera watakaita. Pamusoro chakani ndangoti muke ndinogara nemwana musikana. Nemwana wako? Iye musikana Christina Jordan. Zvakaitika ndezvekuti ndagara naye mwana uyu wakakurira pamaoko mangu akuri ari pamba pavo. Saka pakudanana kaakaita nemukomana Elliot inini ndaidanana nokuti inini ndakazowawanikidza ari yese manheru patekunokazuva aya asiya washeni kuripo wavo. Ndingati Elliot uzobvuma mangwana nyaya iyi nokuti aya wasikana atosiya washeni kuripo wavo. Saka uzobvuma mangwana basi anya handisi kudana naye so iye musikana ndopaakanga atiza manje andiona kuti ubva atiza vaenda kurikokya kopedza washeni mangwana acho manje ubva atiza makuseni kuenda kuna baba kuHeathcliff. Tafonera baba acho kuHeathcliff. Zvingazi tiri kutouya nawo ikoko atosvika obva azvinzwa kuti ari kudzoka futi kwagogokya akutiza futi kuenda kuna mai kumadziwa ndopaakaita 3 months obva aita mwana obva atigaregare obva adzoka kutogara. Elliot chokwadi ero mamosangana nasekuru awina Christine musango? Havana kusangana neni musango vakandiona ndichimugaisira.
muromo wakataura wakatisiyana nawo mwana uyu akawandirwa nawakomana mahukaya mangwana muchapiwa nhumbu 3 dzenyu izvozvo murume vanhu kukangana akataura izvozvo iwo sekuru wacho nawo pastreet ani mangwana muchazopiwa nhumbu 3 dzenyu wana mahura ipanapa iwo ndoani iyo panyaya kweyo yo ndiri baba wairoti kwemi inini ndiro kwaRichard ari kupi Richard saka atagara imbonyarara imi iwe chikomana inyaya yava Richard anga vabude muno mava vane trauma samanzi avo ita nyaya yavo yega yakazvimira pana vatisangane nenyaya ya Elliot chete saka vane chekuita nyaya ya Richard ngavabuda avo ende mati saka ndinotonga sei nyaya kana Richard wachasipo ari kupi saka inotongwa sei iye muridzi wenyaya asipo muchapuwa dhete rekuti muye kuno kumoti Richard auye mudzeka Richard wachauye anowana ofu uye pamozamuiti padhuza munoudza Richard auye munozofonerwa nekuno kuti vanomona yari ndozvakaita mutemo ana amai kwewa rude muno nangatero ndinakagama mwana uyu changamiri akuda kuzunga yachibva anonzi mwana uyu ndiani pana asina zita Christine wakagama achida kuzura yachibva achibva kunzwi citrus kwavo kwavanora achienda ku andinamboziva kuti vaifamba achiita amai ari kuoka ya dzimwe nguva ndopedzisirawo kuti vanhu simukai mubude mudare nekuti ndeta zvokuti ndiri chamusiri kuona chekuti mudze pasvipa muda kuyema kuita sekuti hamuna chamuri kuyema chii chamuri kuyema ipapa iwe chikomana naiwe mwana ndowanu itamari ukunzwa kuti mwana ndowako ndikubongana nazvo saka chakachibhadhura mari kabaitwe DNA test bhadhara mari ndombotanga ndashanda ndambotanga ndashanda bhosi avanzani ndashanda kana wara mudara utiudze zvaunoda iwoka tisitokuudza zvatoda isusu asi nini ndandakadziviridza iye munhu akabata mwana achiti mwana ndowako asi wangu wanhu wakawanda apa ndatomusiyo ndangodana naye chibhadhara DNA test kana wabhadhara iwewo mwana akabuda asiri wako iye anokudzorera mari yako iwe zaite tunharo zina basa ukutozwa zvaizvozvo hanzi unobhadhara ita ndobhadhara rini ndikuda mari yacho DNA test yacho itwa handinda kutopihona baba kana wanayo baba vacho varo taura navo handi kuvaona amboita mari kweshe mambo chinamhora vazishe mari yakumana taura DNA 220 baba kana manadzo kwatinashe mugabe kana zindo dzinogona kuchipa zokuti pamunogona kutorwa 150 yekuti anobva auya apa akagara apo obva waita nyaya dzavo vega ipapo yavanesa public paruzhinji ndo inochipa kana muchida yenye kuti tuye tumukurukure mega muno 220 taura ini mambo zvakandiona taikwanisa kuti tibatsirane sinzi tisiri kutsikana nemwandi wedu nemaitikira zvakaita nematauririra zvinoita kusaiti kwakobva mari motipa tina shemuganga wachiwoyo apana kubatsirana kusaiti kwemusikana waudokutsikana kumusikana kutaura kuti mwana ndokuchikomana akanorora murumeka ko mwana wacho akabuda chinzi ndewei asi akamboshaika aiwa saka iwe kana wawane mhinduro dzako wakadi kutonga nyaya yacho uri kwenyu kusina kuuya pano yanzi unorifando kana wawina kusaiti kwemusikana wazumbodaamazuva eshe kuti mungatipohere nguva yekutsvaga mambo kana iwe waona mambo abhadhariswa mari yemwananziri wako ka mutemo unokutendera kuti ukleme mari yako bheki
Unoklema mari yako uchiteera mutemo. Unoteera mutemo woklema kuti nhumba yese yangu ndoda mari yangu. Zvakafanira kubhadhariswa pamaintenance. Mumwe mukadzi akati mwana ndewako, mutemo watopera, wakutochajwa pamaintenance. Handitika? Iwe wobva kuti mwana haasi wako wotoda DNA yobva yabuda ichimara mukadzi mwana haasi wako. Mutemo unokuti teera mutemo ukleme mari yako bheki mukadzi ako ridzorere maintenance yako. Chataura kuti unokumbira maconnections ekubva kuna national grade 1 2 nekaperiod kadiko tingotsvaga mari yacho. Tiripo apa uya kapombo. Handiti? Zvakutaura hazvina maturo zvokuti mugadzirise mudango yakareba hazvida apa. Kuti mwana aita semazuva ataida kuzvisungirira aida kudii. Tsvagai mari muchapuwa dheti kunombotsvaga mari moita ma-DNA. Amai mwati. Ndinamai vaChristine. Eliot uyu mukomana ari kuramba nhumbi yemwana wangu. Ndiye baba wemwana wangu. Nokuti mwana wangu achitanga kusvika kumba kwangu inini. Akataura kuti ndikaenda kumusha kuna sekuru kuna baba. Akataura kuti mwana ndiwangu. Dzimwe nguva kana chimudare ngatirye kudyirana nguva zvisina basa. Ngoda kuti dyirani nguva zvisina nebasa rese. Tati ngapaitwe DNA test tiprove chokwadi. Zvamava kutaura zvinopruva chii izvi? Saka tinokumbira mambo kuti mutipo mazuva mashoma tinotsvaga. Mazuva mashoma akaita mangani? Ndoda date. Kana mari yenyu yauya nouya pano, maunza mari yenyu pano. Tokonektana natinashe Mugabe. Tinashe Mugabe woita office woita booking yavo, moudzwa date rokuenda, mosimuka moita DNA test. Mari zavo kana abuda tinashe Mugabe anotiudza tokudanai mouya pano. 2 weeks nenda iwana. 2 weeks kubva pari nhasi ndirini? 1 August. 1 August. Christine, mwana na baba wake newe uripo pane panoitwa DNA test. Kana DNA test ikabuda ichinzi mwana haasi waEliot, woziva kuti ava vakati vada mari yavo vanogwadira refund yavo. Saka kana uchinyepera baba wako, ziva kuti urikupa nechababa wako. Uzwa kuti kutaura? Ndiye mambo chikwani. Saka ndatika test iyoyo ndio inoprova. Handikwanisi kuprova nemaziso angu. Saka 1 August mari pano kana mari yauya iyo sirawo veoffice namba dzako iwe Christine newe nemibaba iwe namba dzako dziripo. 1 August kana mari yapo office yokomunikata nemi mose DNA test yoitwa. Kana yaitwa tokudana itodzoka pano. Iya Richard para kutanga patsvagwa munhu wacho kuti auye zodaira nyaya yake. Ava vakwanisa kudairira muridzi wenhumba, iye muridzi wenhumba asipo. Tofunga ndizvozvo nhasi ngatigumire pano. Kana taita ma-DNA test todzoka totangira ipapo. Pana chine mubvunzo ere? Taurai amai. Ini ndanoda kubvunza ndichiti yaRichard inogona kumirira iye Richard ndidzime mhosva. Ava vakapuwa pasamoni ava atete vaRichard namai vake. Nyaya yavo inogona kutaurwa since musikana aripo. Anotaura kuti akadzingwa sei. Apa nyaya yakamhangarwa inyaya yekudzingwa here kana inyaya yeroora damage? Nyaya yamhangarwa panapa inyaya yeroora damage neseduction claim. Yekudzingana yamva upi? Batika inini mambo ndinotonga nyaya yakamhangarwa. Handiti? Zvino kana mauya mudarimo matanga kumhanhara dzimwe. Handifunga kuti zvinoshanda. Kana dare racho haringambovi nechimiro kana kuti zive kwatiri kuenda. Nekuti nhasi uno nyaya iri panapa handikwanisi kuseparata mumwe nemumwe anomira nenyaya yake. Eliot amira nenyaya yake kuna Christine. Kana mimane yenyu makumira neyenyu ichipiwa case number yayo tobva yasanangurwa kuti ndeyei. Christophe, vane nyaya yeiko vana maya? Nyaya yavo yavakanyoreswa ndeyekudzinga Christina kumba kwavo, ivo ndovainzi vaimuvharira madhoo kuti hapana chekudya pana nemwana wavo. Ndo mazita avo yavakanyoreswa. Vakanyoreswa nani? naChristina wacho. Tisangura kuti chii chakaitika iwo? Vakadzi ava vaindituka vachindikira madhoo. Vaenda neni kuclinic ubva vandidhamba parod vosiwa ndikiri ubva vandikanda mabhegi angu musango. Iwe ndatora mabhegi angu ndoenda kwatete vangu vandisitsvaga kwako kwekuenda. Vachindikira madhoo vachindisi. Ndanani madzimai? Ava. Ndati madzimai tu vari pamberi avo ndanani? Pakukama.
Uiwewe wakazivana nawo pakudii? Nditetwa Richard. Saka iwe wanga wegara kumba kwawo here kana ndoita se? Aiyo ndegara kumba kwa mai wa Richard. Mai wa Richard vari papa? Riapa. Saka tete ndo akazoya vachikutakurira mabhegi vachinokutandanisa? Pawakaenda nenokilindo pakati dambo vanikana musango. Kwa mai va Richard vari ku? Ava mai vane mhosva yeya? Ava patikaenda kuliniki wanga sipo. But vane mhosva yei yaiswa zita ravo? Vaininyima chikafu. Una makore mangani? 18. Una 18 years? nemabatira andai kuita amene ngemunochokwadi Regai tirege kusvibisa nyaya iyi. Mai va Richard, mwana wenyu tinomuwana rini? Isai ruoko rwenyu pasi. Tari mwana wenyu tinomuwana rini kuti tikurukure nyaya iyi? Imi muripo, mwana wenyu aripo, tete wenyu aripo? ndinoda kutongoramba ndichitongotavura foni dzacho kwaari dzinomboramba kana yazoitawo ndinotaura naye kuti kutodiwa nekukasika. Izvi zvakutaura izvi zvamakaitira mega madzimai zvikaizvo zvinogona kuti tivhiringidzira nyaya yedu kumberi uku. Amai zvamutaura ndiri kuzvinzwa zvemadzimai amuri kudai, but nyaya iyi ava kuserukwa. Nyaya iyi haiite kuitonga Richard asipo, nekuti inogona kuzovhiringidza kumberi kwatoda kusvika. Hatiti Richard anobva auya pano bva ati nhumbu ndeyangu mukadzi wangu ndiri kumuda. Zvatikutishe kusekuziva kwangu ini ndiratita Richard uyu mwana haana kudzingwa kubva kwakaita paakaendwa naye kuclinic wacho vakanga vachiti akanga anodzanga achiti mimba ine 3 months. Ava ndo pavakaenda naye kuclinic sister zvinonzi vakasipoti mimba isokuona kwangu inogona kusununguka Augustina kana kuSeptember. Motoenda kusikani nekuti hamungagari nemimba isina kunyoreswa. Angoya vachamai manhuwa vangotaurwa zita ndopavakanonzi vakatoenda kumba kwacho ndobva vachinda vana 20 vhasi kuchitenda kusikani. Saka vagadzira mangwana toenda kusikani. Christine ndo panonzi akasara achibva. Vakatozotumirwa mwana wamashure hanzvadzi yatenda kutodanzi Christine aye akatiza neye kusikani kumba. Ndochokwadi chirwa. Ndochokwadi chirwa. Amai ava vaiuya kuno. Vachi vaidzokera pana zvakatiwana mambo. Mambo vati nyaya chada rigona kuita ungati isimba handiti. Uyu ndianzi DNA. Ndianobudisa mari DNA kana DNA yazoti mwana hasi akanodzoshora mari yake. Mari yake pa1 August handiti. Hamadza Richard chitibatsirai kutsvaga Richard auzopindura nyaya dzake. Nyaya dzake. Nyaya ndo nyaya hombe yatingada kutotaura nezvayo. Ndo nyaya huru yatingada kutaura nezvayo kuti imimi kugara kwamakaita nemwana wayo mamagamuchira kuti nhumbu ndeyaRichard here kana kuti kwete. Tatata ndigone kuramba zvinoda ivo vachitaurirana vari vari. Zvaikwanisa here kuti ndindidzinge uyu kuti haisi pawakadanana ndandisipo. Indakangogamuchira kuti iye zvavati Richard wachona ngaangouya aone munhu aripo votaurirana vega. Vaikonana vega kwete kuti nini ndipindire kuti haasi. Saka ngatibatsiranei kana baba vacho tiite kuti nhumbu iponwe. Vana tete namai vacho ngatibatsiranei nababa vake Christine tiite kuti nhumbu izvarwe Richard achiuya. Ani madokotela kuti anzvinogona kusununguka August. Ndopatayota tiende kusikani ndopakatiza kusikani. Saka zvamama gona kuti muende kusikani haana kunyoresa makanyoresa. Haana akabvatiza. Saka ndo zvandiri kuti ngatibatsiranei ngatiite urongwa hwekubatsirana kuti nhumbu iponwe iyo. Todii totangira papi? Baba vacho tovaudze namai vacho pano toita izvozvo. Aida uzaende kusikani kupi? Ne unogara kupi? Citrus. Kezvo wauya pana pachibvoko? Ndiko Citrus. Clinic yenyu iri padhuze ndeipi? Port. Wabva kuCitrus uchiuya unogara nani kuCitrus? Nagogo. Gogo wapiwa?
Vapi muno? Avamo muno? Kwa mai wako vanogara? Ngara kuno kushogoro. Amai vacho nemi ana mai vaRichard naTete toita zvekupote rini kuti nhumbu inyoreswe. Kote ndakabva nayo ndobva takataurwa kuti kuenda nekusikani. Pandakazina chitima litaiwa nhadi kusikani mugadzirire mangwana tikuenda kusikani. Hanzi aiwa toita sei nhoroondo taiudzwa taiziya toita sei kuti anyorese kana mati mari iripo mari yesikani moti mangwana handi kusikani musi wemande kana mangwana tozati kuda hani mari yesikani matiripo ikaonera handi yekusikani Zvete musi wemande mwana oenda kusikani toziva kuti zvakamira sei nezina mai vaKristiani. Saka anouya kuno kushogorwa ndirikanda anodii mwana? Sikani inotumedzwa kuno kushogorwa. Taurai ka zvinopera ka. Christine, unosimuka kubva kuCitrus, wouya kuno musi wemande nenguva dzakati tosangana pakati wobva waita pasikani. Ndoti tenge tataura ka zvakakwana. Kudhirana namai kunongwa chokunotongetsa. monyoresa kakukote kwacho unoita sikani kusika muti agasta mwanazvaraka izvezvi Nei amai vaRichard tipe mari yacho kamupe auya aite sikani yacho. Ikona pandina ndatobhadhara kuti dare ndoti vandaimba kusvika mande inoenda zvaka. Saka anodii anouya nomumba kwenyu here musi wemande wacho? Vana vakauya. Aiwa ngatipindure zvinoshanda. Dzimwe nguva ka munoona mambo ari very patient asi musingazivi kuti ndogona kukudzingai nokuburisai panze. Ndokudzingai ndoita akuzvina. Topuwa namba dzaamai vacho. Chinjanai manhamba izvozvo musangane musi wemande. Iwe musi wemande amai vacho musi wemande munozesa ripoti muno muofisi. Tisikani yaitwa here.